Tasangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Nhasi uno panzvimbo yeRobert Mugabe Square iyo yaizikanwa seFreedom Square. Panga pasingadanwi anonzwa. Vabereki nevana vechikoro vanga vakaita mavhu nemarara. Vana vechikoro vachikwira kudzokera kuchikoro kunopedzisa gore rino iri vachitanga third term. Tasangana nevabereki vanga varipo vauya kuzokwidza vana avo vatataura navo. Vazhinji vevabereki ava vakurudzira vana vari kuenda kuchikoro kuti mwana aende kuchikoro haizi nyore. Vanenge vaita masacrifices akawanda. Vana ivava ngavaende kuchikoro, vaende vadzidze nesimba, nokuda kwekuti dzidzo ndiyo nhaka yekuti kana wapiwa hapana anokutorera. Ndakazokwidza mwana ari kuenda form 4 mumwe chete. Manga muinavo holiday yese here, uye paholiday ipapo chii chekuti munoti mimi takagadzirira kuti vana zvavakudzokera kuchikoro vanonosvikonyora vachinokwanisa kubudirira pabvunzo dzavo? Tongoti tandakagadzira because pavakangodzoka kuchikoro hatinambomira, takangovaendeswa kuma-extra lesson kuti maresults avo abuda mune zvakanaka. Saka ndozvanga takangovaplanirawo. Takangoplaneta kuti vadzorera kuchikoro, takangoplanira kuti mari vauye vakapasawo maresults avo akabuda akanaka. Tinoziva kuti kana mwana achienda kure nekumba tine zvizhinji zvatinogadzirira. Zvii zvekuti mimi mungati ndakagadzirira mwana kuti azotakura aende nazvo, kana kuti zvagadzirwa nevabereki vazhinji kugadzirira vana vari kuenda kuchikoro? Chizhinji pavana vedu vari mumaboarding school tongomugadzirira chikafu kuti asafunge zvakawanda kana kufunga kumba. Saka kutomugadzirira chikafu chake chinokwana. Kana ari kuchikoro anongofokasawo nechikoro because anenge aine take yake yakakwana. Kuti mwana haafanira kuzoita nzara, akazoita nzara haazokwanisa kufokasa nechikoro. Saka tinongogadzirira take yake yakanaka kuti asafunge bumba, anongoramba achifokasa nemabhooks. Muri umwe wevabereki vauya kuzoperekedza vana. Chii chamuda kuudzawo vana vacho ivavo vaenda kuchikoro? Ndokuti tinoziva kuti mwana aende kuchikoro mubereki anenge atomeka a lot of sacrifices. But akutongoudza vana kuti ngavachishandawo nesimba vapase. Wozi kuti vaende kuchikoro isu totosara kuti titori panzara, mari yese tatobudisa mari yese kuti tosacrifice kuti aende kuchikoro tichibudisa mari tagi zvese kuti adaiso. Saka tine tinongotiwo vaite se vangoramba vakabata mabhuku vakafokasa nechikoro because tine tatosacrificewo mari yakawanda kuti vaende kuchikoro. Tinoona kuti isusu kana tichiendesa mwana kuboarding sezvamaita wenyu munenge musinaye kwedzimwe mwedzi dzichateera. Chii chamuda kutaura pamusoro pematicha vachazenge vaine vana venyu, kana kuti zvingave zvinoitirwa maticha kuti vave vanobata vana kwavari kuenda zvakanaka? Isongochemo nehurumende kuti zvichemo zvematicha kana vazvitambiriwo. Kana pane pavari kuchema pavada kuwedzerwawo vambositawo down navo votaurawo navo mune zvakanaka. Vavawedzerawo kana vachichema kuti masalaries avo haasi kuvakwanirawo. Because vanenge vane vana vedu. Because kana ivo vacho kana zvisiri kuvakwanirawo vanogona kudhirekawo pakudzidzisa vana vachitichi mari havana mari dzakakwana. Saka tinochemo nehurumende kuti inzwisiso kune zvichemo zvematichers. Tasvika kuma9 zvinhu zvafamba zvakanaka tichikompea nelast time. Vana vaenda kuchikoro, tinotenda Mwari naizvozvo nemaresources kuti tikwanise kuti mwana aende kuchikoro. There's a lot of sacrifice yataita sevabereki. Chatingoshuwira vana ava kuti vana ava vaende kuchikoro vanodzidza nesimba. Varangarire kuti pane zvinhu zvakawanda zvatatozvishotesa kumba. Kauya paholiday vakazorora here kuti mairamba muchivatinhira kuti enda uramba uchinodzidza uye wenyu ari kuenda kunonyora gwaro rechingani? Wangu form 2. This time takanyatsoti kuzorora chaiko. Takazorora tichigadzirira third term iyo. Hatina maextra takaita vanga vari pamba. Kare taiziva kuti munhu anongonzi enda kuchikoro, dzimwe kana maputa ako nemahewa ako atienda kuchikoro. Asi izvezvi tiri kuona vana vachiita masaga nemasaga unge matakishop atoenda kuchikoro. Chii chiri kusunda vabereki kuti vati aiwa inini wangu ngaaende nechikafu chekuti chinonokwana? Chiri kusunda vabereki kuti vana ava vasawane mareasons okuti handina kukwanisa kudzidza, handina kukwanisa kuti ndiende kumalessons because handina kuguta kuti echi. Tiri kusupplementa kuti zvese ngawane zvese sokungari kumba kuti
nzvimbo yekuti akwanise kudzidza zvakanaka. chii chamungade kutaura kune vamwe vabereki vakaita semimimi vameka these sacrifices kuti vana vaende kuchikoro? Vabereki ngatishingairirei, zvinopera izvi. Tinoziva kuti tasara kumba kusisina chatinacho, but ngatishingairirei titsvage mari idzi tibhadhare well in advance. Kana isi kukwana panguva iyoyo izvozvo zvavaenda ndobvisa ka 100 muna October, ndobvisa kamwe muna December, panozovhura January tisina stress. Mataura imimi muchiti tiri kuda kuti vana vasazove nemareasons ekuti ndandine nzara chamungade kusimbisa nekukosha kwakaita dzidzo chii kuvana vaenda nhasi kuchikoro? Kuti vana iyi nhaka yatiri kupa yausingagoni kutorerwa nemunhu. Saka kana takupa inhaka saizvozvo izvi ngavatore zvinhu seriously. Nokuti there is a lot of sacrifice that has been done, and haugoni kutorerwa dzidzo nomumwe munhu. Zvasiyana nokuti ndakusiyira imba inogona kutorwa, asi dzidzo iyi tikashanda nesimba sevana vechikoro inhaka iyi haina, unayo for life. Yes. Vabereki vataura zvakare kuti vanoziva kuti ivo kana vana vari kumba kunoku vanenge vari mumaoko mavo, asi vanezenge vaenda kuchikoro mumaoko ematicha. Avo vakurudzira hurumende kuti panochema kana kuti pane maticha pavanenge vachipa zvichemo, hurumende ikonsidewo zvichemo zvematichers kuti vakwanise kuzadzikisa kuita basa ravo nemazvo. Ndauya kuzoperekedza mwana wangu anoita form 5 paJunction Adventist. Saka taita kuti vadzokere kuchikoro vana. Chii chamaa muchigadzirira imimi? Nokuti vamwe vanoti kana iri back to school todzi hatina kana mari nekuti kune back to school. Chii chamaa muchigadzirira kuti mwana aende nacho kuchikoro? Zvamunoona vanhu back to school tinongoitaura tichirerutsa asi nguva yakaoma. Back to school mukatarisa vana pavanodzokera kuchikoro apo vanenge vane matakishop. Chikafu chaanoenda nacho chetaki chacho ndicho chatinodya mhuri yese pamba mwedzi wese, asi anotakura ari 1. Ndo inonzi sacrifice iyo. We do that kuti vana vaende kuchikoro asi anofunga zvakawanda, zvinhu zvake zvinge zviri pakanaka. Ani manzwisisa. Saka back to school takes a lot. But ukaona wauya paunit square panapa uchikwidza mwana bhazi, unototora a sigh of relief kuti yo zvaita aenda. Ani munzwisisa. Zvakaoma kwambereki, but hapana, ndo nzira yacho. Ramangwana rake anonongonorishandirawo ega saizvozvo. Pemubereki tinenge taita handiti ndizvo. Chii chamungade kutaura imimi kune vana vese vekuti tirikuona kuti vabereki vasacrifice sekutaura kwamaita kuti mwana aende kuchikoro, zvamungade kuti vana vachanzwa kuti vange vachinoita? Ndisikanzwa tinoti pasinayo izvo. Kana munhu achinge aenda kuchikoro ndaangoziva chaafambira. Hanzi kudhara tainzwa achiti hanzi fambira chimwe chete sadhiraivha weambulensi. Ukamhanya uchinotora munhu akuwara ndo rako. Saka tikakuisa mubhazi tichiti chienda kuchikoro, chienda unoita zvemabhuku. Wodzoka wakabata cheuviri kuti izvi ndo zvandakanobuda nazvo kwamakandituma kwaya. Saka isusu tinongoti munhu ndaaziye zvaari kuendera kuchikoro. Chete. Kana takatarisa dzidzo yemwana tinoona kuti haisi yemunhu mumwe chete. Tine mwana wacho, tine mubereki, tine vadzidzisi. Chii chamungade kutaura kuvanhu vese ivavo? It's a collective effort. Inini mubereki kana ari kuno kuholiday saizvozvo ndinenge ndichitorawo pati yangu kumuratidza direction. Mabhodha kavo kana akangopinda mubhazi umu achitosvika kuchikoro, responsibility yakuna teacher. Saka tinoshanda inonzi hand in hand. Kana ari kumba ndewangu ndinoinstilla discipline accordingly. Kana ari kuchikoro maticha anoita take over kuenda kumberi. Saka zvinhu zvacho zvinoda kuti tibatane tese kuti tifambe zvakaita zvakanaka. Nyaya iri panapa manje tinodzokera futi paya patataura pekuti collective effort. Isusu vabereki tiri kuita pedu, maticha ari kuita pawo. Hurumende inofanira kupindawo ichiitawo payo. Because kuti mwana adzidze unge ticha aita se afara. Saka tinge chikumbirawo futi kuti hurumende inge ichionawo kuti maticha ingavaitirawo something here chekuti vafarewo. Vanhuwo vatoriwo nevana vavo vanodawo kuendawo kuchikoro. Ani muri kunzwisisa zvandiri ndo shoko iro. Tataurawo zvakare nemukomana wechidiki anga achitengesa panzvimbo iyi. Ati
zvinhu zvafamba hazvo zvakanaka asi vanga vachinetsana nekuda kwekanzuru uyewo nhasi uno zvanga zvichitengwa hazvo havangashori asiwo apa advice kuti vanhu vari kuenda kuchikora vaende vadzidze nesimba kuti vazoavoida kuva ivo vanozoitawo vatengesi vanenge vachitengesa vachimhanyisana nekanzuru avashuwira kuti vada kuti vadzidze nesimba vazoenda kunyange kumayunivhesiti kunoita zvinhu zvavanoshuvira pamwoyo wavo. Nhasi hazvo zvazvikanyasofamba zvakanaka angangoriwo zvazviri pakati nekanzuri zvachimbomhaiswawo nekanzuri zvasinganyasofamba zvakanaka zuva ranhasi. Mamwe makore aya zvinombofamba zvakanaka here? Chii chekuti mungati chabva chakonzera kuti zvisafambe zvakanaka? Ikanzuru yega here kana kuti dzimwe nguva pamwe vana vacho vanga vasinganyoso? Ewa vana vanga vasina kunyanya kuwanda zuva ranhasi, vanga paine vanhu vashoma. Tingati zviro zvavo zvakaipa zvafambawo hazvo mbichana, but sekanzuru mawiri aita vamwe vedu vatorwa zvitatembwe tabatwawo futi but tasodzoka. Asi tichitarisa nemamwe mazuva aya ekuti hapana vana vari kuya kuzokwira, bhizinesi nhasi ranga riri pamusoro here? Bhizinesi nhasi ranga risingashoreki, matageti takatarisira wada hanozobuda zvakanaka but zvasingashoreki hazvo. Tiri kuona uri wechidiki iwewe, ndeipi advice yaungape nhasi pana pari vana vechikoro vari kukwira kuenda kuchikoro, advice yaungape vana vaenda kuchikoro ava? Nditoti ngavanodzidzawo zvine simba, vabudiriro vaitewo zviri nani pane kutengesa zvatunoita, vaonewo zviri nani. Hazvingashoreka hazvo but ndotongoshuvirawo kuti vaendewo kumberi, but ndo advice yandikangovapo zvangu yekuti vaende kumayunivhesiti vabudiriro vaitewo zviri nani. Zita rangu ndinonzi Stella Musha, musakanganwe kuita subscribe.